Welcome to my channel, Mbudziyadhura. Guys, thank you so much for supporting me. I love you. I appreciate you. Please, after watching this video, don't forget to subscribe, like, share, comment, invite friends and relatives. Anyway, let me start by thanking God for the gift of life. Ladies and gentlemen, whatever you are going through, the challenges, the hardships, you must understand that you go through these things for a purpose. God is still with you. But as long as you are alive, it means that God is not yet finished with you. As long as you are alive, it means that you are still to serve your purpose. So ngatirambe tiri pakunyengetera, ngatirambe tiri pakutenda. Despite sometimes when you pray, it might seem as if God is not answering your prayers. But God will be working on something behind the scenes. You might be going through that hardship, but sometimes hazingori zvasatani chete. Ndimwari anenge azvikutendera kuti zviitike kuti iwe ukure panyama nepamweya. Ndinodayira kuti manzwisisa. Anyway, nyaya ndoda kutaura nezvayo nhasi. It's a very controversial issue. Iri kuitika mumakereke matiri. It's happening with a lot of men of God, whereby vari kushoropodzana, vari kushoropodzwa umwe munhu waMwari, vari kushoropodzwa rimwe sangano. It's very sad indeed. Nekuti tikatarisa mandate vanhu vaMwari ndeyekuwina masouls, handiti kuti auye kuimba yaMwari, kuti vauye pamberi paMwari. Ndopasemuenzaniso. Saul was anointed, akatadza, and God anointed David. But David haana kugona kushoropodza Saul kana kuuraya Saul, because yanga iri hondo yaMwari. Shoko richiti futi, touch not my anointed. Saka ndiri kuti nhasi vanhu vaMwari ngatidzidzei kuti kana tiri mumasangano matiri atakadanirwa, ngatiparidzei shoko raMwari. Zvinoitikawo kune rimwe sangano kana zvinoitikawo kune vamwe vanhu vaMwari, ngatisiyanei nazvo. Who are we to judge? These people are human. Vanogona kukanganisa, asi vaine zodzo. Nesuwo vana vesangano, tisapinde mumachurch politics. We must understand why are we in church today. Tagedzera chiri kuuya kuzoshumira pamberi paMwari. Ngatitsvagei Mwari, ngatitsvagei chiso chaMwari, ngatitsvagei kutenda, ngatitsvagei kururama. Zvimwe izvi siyirai Mwari, ndiye anoziva. Kwakuudzai kuti wenyu munhu waMwari ndiye akarurama ndiani. Ndinodayira kuti tanzwisisana. Kubva nhasi tinoona kuti zviri kuitika pamasangano ndezvekuti Satani ari kurwisa masangano. Usashandiswe naSatani kuparadza rimwe sangano, kushoropodza umwe munhu waMwari. Ndinodayira kuti nhasi manyatsonzwisisa shoko rangu. Ngatibatanei, chinangwa chedu ndechimwe chete, chekuti vanhu vauye muimba yaMwari. Ndinonzwisisa kuti imwe yacho inhau yemanumbers. Mwane vanhu vakawanda iwo nevashoma. But chakanaka ndechipi chekuti une vanhu vako 20 asi vakarurama, uye ane vanhu 1,000,000 asi havana kutendeka. Zvizhinji ngatisei mumaoko aMwari. Ngatinamatirei kuti tururame, titendeke, tive chiedza pane ino nyika. Pasi rino raminama, asi yave nguva yekuti titsungirire pamberi paMwari. Tisatarise kuti uyu ari kuita chii, asi kuti tishinge kunamata nekuva vatsvene pamberi paMwari. Ndinokutendai nenguva yenyu. Mwari akuitirei zvakanaka. Mwari akuropafadzei nekusingaperi. God bless you.